Now one of them, don't go nini, chipatani. Hatishanswe na satani verenga kuti mafanza angu mangane dochenja ngome every day kunge fashane fireman mola vukane dairai kandinopindira kane tambai mafanza angu mese mijamba ubaba na one of them ndangoti kuziva unge wakaudzwa rega ndiko kuudza izvatinoita isu kugomba ridhimu tinoritonza vanhu vachipururudza wani mota imedzokai kugomba gomba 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 ukandiona ndichimhanya maritimu nogona kungofunga kuti mudzimu ndomaitira zvemfirimu zvobuda zvichinaka kunge firimu aiwa producer batei namba iro dzosai namba iro goma rakanyanya aiwa producer mapiwa sando izvi ndezvemusambo ende makanyanya kuziva unge wakaudzwa rega ndikokuudza zvatinoita isi kugomba ridhimu tinoritonza vanhu vachipururudza wani mota imedzokai kugomba gomba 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 kugomba gomba gomba ukandiona musidisipoti senda toimba ngoma ndife ndakapenda aiwa kani ndakusimbisa tarenda ndichimhanya unge 40 renja aiwa kani ini handizi stranger vataurire mangoma ndakamageja aiwa kani mangoma tomateta zvekunosimbiswa kana nemaketa kuziva unge wakaudzwa rega ndikwakuudza zvatinoita kugomba ridhimu tinoritonza vanhu vachipurudza wani mota imedzokai kugomba gomba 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 kugomba gomba gomba chimira I think it's talent, real talent, raw talent out of Bulawayo. Mungu chipatani, away from Bulawayo. Amana gatsupport empano yedu. Maizia, shasha at the next generation. Yeah, yes, father.